Pamusoro hama neshamwari. Taura hama dzako ndiamana. Tatichemere shamwari tokubaya panapa. Ndangu ndakamirirawo sababa. Ndanguyo nezvishomanana zvandinazo. Ndongotiwo mukomana rest in peace. Zorora murugare. Zorora murugare. Wamba zvakanaka. Wamira sababa nekuonda. Ndoda isu ana mhita samwari. Hamba kahle. uNkulunkulu uzokunikeza zinto zakho phambili. Aukutuka profita shamwari. Tatanga kutoti profita iwe. Eh hamba kasi unoti tiri kuchechi kana hama joy. Erega shamwari vanhu. Wokushuwa mukomana ashashuwa tese tinarwadziwa pana asi kurwadziwa pano. Mukomana wakandipromisa kuti andichatora mukadzi wake wacha wangu. Ndozvaataura panapa. Hongu mukomana aihura apa nasikaziwe panapa. Aiwe hure mukomana akapota ngotiurayisa kuzasi. Ana utoita tsano wangu ndochinjana naye chibhodhoro anonwa mukanwa. Ondikwadzi. Amai riniko kunosakura kumunda kozi ndinyanyoona mahuswa acho anenge akuti wandirirei akukuririra. Ah, ndanjitofunga kuti tiende nhasi mwanangu kumazuva rodoka kana kwakutonhorera. Ah mama musinyanyoona kuti nhasi hazvanyanya toenda mangwana mangwanani achiri mangwanani ngwanani. Iwe une nungo iwe, uyu ane nungo, sisi wako hawane nungo apa. Handitongobvita nhasi. Inini gogo ndosara ka. Ah, kamuzukuru kangu kane nungo tarisai. Ndokuiga kakarira pamakumbo pangu. Gogo ndibvisei tsvina munzewe ndikwenurei. Aka kamunhu aka. Ah, iye uyu muzukuru wangu. Mwana wefirst born yangu. Tese tinofanira kunge tongobata mapadzo kumunhu. Taura chokwadi mwanangu. Taura chokwadi. Bamunini bamunini. Ini rangu kutotema sisi murume waripoka nobata rangu uku renyu uku. Munoenda kumunda. Aiwa isusu semhuri ka tikuenda kumunda mangwanani chaiwo chaiwo emangwana ndonguva dzatikuenda kumunda. Ini pano ndini mai venyu. Kana ndati kuma 4 5 munhu wese kumunda hapana anoramba. Tazvinzwa mai tichaenda nguva idzodzo dzacho dzamataura. Ndo chokwadi. Iwe ita usumuka unosuka maplates. Ah, vanenge vatori nenungo ipapa yapo. Ini handidi vanhu vanoratidzana unhu usina basa pamberi pangu. Iwe ziva kuti uyu hanzvadzi yako iyi. Handiitika unongosumuka wosuka maplates. Wakanyarara. Kwemi mama vaita kukakavadzana kudaro masora akutokura kai. Vanenge vane nungo. Aiwa ingoteerera zvekutaura mai ka. Chiko. Toita mukadzi wako. Nengoma ingatikuteerera wani zvatiri kutaura namai. Kwari kuti anzi handisi kuda zvekupinda mumunda ndani. Aiwa. Vamwe vari kuti ndakaenda kumunda, vamwe vari kuti hatisi kuda kuenda, vamwe vanzi suka maplate papa mukutonyunyuta futi. Ko chiko. Ungoitaika zvinhu zvikudiwa namai. Chibva watovaudza wana wamai vako ava. Vanondiona kunge hameno chii panapa. Uyu anoronga zvake, uyu oronga zvake, munhu wese kumunda. Chibva watovaudza mwanangu. Musaita kunge musingade kudya imi. Dai matoteerera zvekutaurwa namai. Nekuti masoro anenge achitokura. Izvezvi ndizvo ka mudzimai wangu. Ah ndizvo zvotete. Chokwadi, haa nzwisisa iwe ipapo. Alright makoti namukoma tichaenda kumunda. Saka ndichikudai tete mimi hamuna na dambudziko pabasa zvenyu. Ndokufarira tete wangu ipapo pabasa chete. Aiwa munokafa hamuna na dambudziko zvenyu kana kawani. Ndozvatakazvarirwa ka makoti tingagodiko. Ko Chenge akangonyarara ko sisi Chenge hanzi nhasi. Ah, Chenge anga achingokomplena mwana wako uyu hanzi ye gogo ndakagumburwa chigunwe changu chiri kurwadza anenge achingotaura hobho hobho. Ah, uyu nungo. Waguta sisi. Sisi Chenge here? Ah, sisi Chenge wane mafirimu chaiwo. Aiwa, kana. Wangu muzukuru wangu siyanai nayo. Ah muzukuru wangu handidi naye. Ah zviri zvepabasa mama ka. Aiwa siyai muzukuru wangu Chenge ndomuitira ini natete vake ndosaka ndiri kupa. Ah, kushaya zvekutaura ka. Dzichidairirwa kudai Vatorishaya ipapa. dzinobva dzatokonya tokonya zvigune. Uyu nungo anorwara nenungo muzukuru wangu. But mwanangu akatanga kuita nungo rini kwene? Ii baba mwana Chenge kumuti ndipo mvura yekumwa. Ah mama nzeve. Chenge tora chakati mama pano haana chaanoda. Nekumurume muchamuperekedza. Aiwa makoti siyanai nemuzukuru wangu handidi naye muzukuru wangu. Siyanai naye. Mudzimai Aiwa. wangu, Ii. mudzimai wangu. Yorukanganwa kuti kamwana kangu kamusaladha akadi zvina basa. Akadi zvina basa. Ndosaka kana tete vanoshanda, vanoshanda segejo chairo. Tete vake vanoshanda chaizvo. Ha, usaladi ehe, musaladi zvake. Pano panotoitwa mabasa nemwana wese. Ndikasamudzidzisa ini mbuya vake, anodzidziswa nani muzukuru wangu? Uchadzidza zvese handiti ka muzukuru? Ehe, kuwacha, kusuka, badza rezera rako riripo handiti ka muzukuru wangu? Ah, mama, musada kushungurudza muzukuru wangu. Hauzviite ka wani muzukuru, ukasukawo mapleti nhasi, mangwana wowacha, kuswera mangwana toenda kumunda handiti ka muzukuru wangu? Vanokona kungobata gejo kurima. Kumunda handiende, ndosara ndichisuka maplates nekubika. Iwe pauchabopa mombe kumazuva rodoka uende naye uyu, ndiye anenge achitungamirira mombe, ndopaachatangira ipapo. Iye wakambodzikidzana abva vanoita action. Ah, izvezvi moto wanga wadzima here? Ndanga ndati ugadze poto yemangai, hapana kana chekutombobika mwanangu, unongogadzika zvimangai izvozvo. Asi ndane nguva ndichingobika kai, ndobikisa muzukuru wenyu. Ah, chenge. Gogo. Hanzi natete wako iwewe enda unobika. Ah, gogo ini vanhu uchandigona makuchidzire. Huni dzacho hamunomutu, huni twacho twasara tushoma hatusi kana kumbobvira. Ungatadza kungoenda apo pachisango padhuze dhuze kunotitsvaga zvihuni wokuchidzira moto. Iwe changaka, changaka. Aiwa kana iwe mwana wako andinetsa iwe. Amai, amai, amai. Ndobika mbizu mama. Kungobatidza moto kugadzika poto. Aewa, aewa, aewa. Chenga anoda kudzidziswa mabasa epamusha uyu. Zvese anenge achingoti handigoni mwana wako makoti. Chimbonochera mvura yekumwa tete, ndikunzwa mvura. Ndoenda nani? Ah, mhanya nocherera mai wako mvura kana. Aiwa, ah ah, seneni muzukuru wangu. Ah, seneni muzukuru wangu. Iwe mimi. Uyu Mimi ndiye ari kupeshedzera mwana uyu. Mimi usapedzedzere mwana, iwe wakura, uyu achiri mwana mudiki. Anozomagonera kupi ko mabasa aya? Iwe Mimi ka. Nhau yako yekungovhikirira vhikirira mwana, mwana anofanira kudzidza mabasa epamusha uyu. Aiwa, ini natete wake ndakati ndiri gejo, ndini ndomushandira. Ko chiko nhai muroora? Ko mai wako hanziko? Eh baba chenge chiko. Chiko. Chiko nhai mai Chenge? Asi ari kunzwa chimaperepenya kani. Chiko mai Chenge? Chiko na mai Chenge. Mama chii? Chiko nhai? Makoti. Nhai amai Chenge iwe. Hanziko. Pesa kunoto. Asi havasi kunzwa mushe here nhai baba Chenge? Ah, mudzimai wangu. Pesa kunoto. Taisi nhubere. Ndazvitakura amai. Mai wayo! Makorokoto nhai. Zvinofadza nhaimi. Chimuzukuruzve. Dai tikauya timukomana. Zvinofadza kani makoti. Sembera pane umwe wako kani. Saka ndozoyema sei pakuyemuka? Ndiye ndichikubereka mwanangu, ndiwane ndichibereka sisi. Uyu ndegara ndakamubereka, uyu akagara mumaoko atete, kumusana kwaatete vake chaiko. Pagumba pagogo. Ndoenda kuna gogo vangu. Zvino ndichamugona here nekukura uku nhai asika? Motobereka ndimakamujaidza. Ndichaigona iyo mhandara iyi. Aiwa kana chengakura. Aiwa kana Saka chenge zvako zvekukuitira basa chamwari ka, unenge wakuita wega. Ndiye ndatobateka muzukuru. Akubereka mwana kumusana. Uyu Ndini ndichibereka. uyu ndiye akuda kutobereka mwana. Ini mwamuzukuru wangu kumusana nemabasa. Pamusha pano mukabereka mwana mese mabasa anoitwa nani? Mama, uyu muzukuru wenyu motomubereka, ndimi makati munomubereka, mubereka uyu ndobereka achauya. Iwe chemberei. Eh, aiwa handimukwanisi baini nyama dzakura idzi. Aiwa. Saka anenge achinzi aniko naye mai? Ah, totobvunza ka baba wacho. Nhaimi baba Achenge, mwana anonzi aniko uyu? Baba. Eh. Ah, dadi. Mwana wangu afara ka. Aiwa, ndikunakidzwa ini mama. Kutamba uku. Ndikatadza nekutamba. Ndikatadza nekutamba. Makura baba. Uzoti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Chinobva kuna Mwari mwanangu. Nangu ngoti hanangu zvokuimba but haadai ndatomboimboka mhanzi nokuti Itaidi mwanangu. Rega ndikuimbire mwanangu. Ai, Mwari mwana. wakanaka vavedu we. Mwari wakanaka vavedu we. Mwari wakanaka vavedu we. Aiwa, aiwa, aiwa. Aiwa zvinokudzwa izvi. Aiwa tafara. Rega ndigare pasi ndichikuudza. Aiwa taura mwanangu taura. Uyu mwana uyu. Aiwa. Ah mukoma vangu. Ah mukutadzidza. Vasikana kugona nemafaro. Aka ndindi kukura. Ah, dzinza rafa. Ndindi kukura. Yezvo. Quiet, quiet, quiet. Ehe. Mama. Baba vemba. Ah, mama ka. Eh. Ah, ndati dai kanguva yari mukomana. Ndopa zita rababa wangu. Amai, kuzvarirwa murume. Kuzvarirwa murume kani. Ai, ndafara Handi munori ndingafara. zita rababa wangu acho mamuchiriziwa. Ah, nekukura uku ndakuita kakurasika mwanangu. Ndoda kumuti Rufus. Oh, aiwa, ndazvarirwa murume ini ndiri Ndo kufara. zita randakumupa iroro kana ari Oh. mukomana. Ende anofanira kutoita mukomana. Ah, naiye muri kuzviona sei kuone zita richatumidzwa muzukuru wangu iri? Ayo, iri Rinoita, gogo. Handitika. Ndiro rinonatsa. Ah, ndiri kufara kani, murume wangu wadzoka, ndiri kufara sekuru wako chenge. Tazvarira baba vemba. Eh, ndiri kufara. Eh, hauwaziwe mwana muzukuru wangu. Ndakutovaonera ipapo. Aiwa, tine mufaro mumusha makoti, makoti wangu, ndiri kufara makoti. Mwana wedu ari kukura uyu baby. Ari kukura kana muchitambudza mwana yeyu. Wewe, handati amheno chikafu chauri kudya. Kudya chikafu chakawanda sei kuda. Sadza. Ah, wo sadza ndorinovaita kuti abva auratidza kuti akaguta ende haasi kukika kika. Ari kunditambudza. Wewe. Anga kusaidi uko. Ndaita kukuwara chaiko. Asi baby, ini ndiri kuona pasina chakaipa kuti tiende hedu kwamai vako, daenda kwambuya. Kwana mama. Eh, Iha ndisvike. ah baby. Aiwa. Tadzosvika neiko? Aiwa, ndifamba ndikumbokwanisa. Ko parefu here? Aiwa, toenda mangwana nhasi ndakaneta ini. Ah. Toenda mangwana? Aba ndaida kuenda nhasi ini hataingofamba zvishoma zvishoma tichizororera tichienda tichifamba tichizororera because nditozoti unonge wakatoremerwa. Asi ndoda kuti nditakura. Ah, ndokuita ndichikutakura but zvinomai ndotakura sei because ah mutoro pe. Ah, ukanditakura handimbokwanisa ini. Aiwa. Ah, tachiona kuti taita sei kana zvichigona togona enda nhasi kana mangwana acho zvingori patutu unotiita sei? Ah, ndakaneta. Alright, zvamati nhasi tinongoenda. Ah, to ah zvakanaka baby. Kana tichifamba tichigara chete. Mundibatai apa. Akari kundikwadza kamwana. Ah. Yewe ari kukika chamwari. Ah, kanobhukura ini. Ah, my love. Ah, ndati mukadzi wangu. Ah, mwana uyu ndikumufarira zvisingaitiki. Shuwa ka. Tinonoka vanhu kuti atove panyika. Anobuda nemhanje. Amboone baba wake. Haa zveshuwa. Ii kana ndataura ndatoneta handichakwanisa ini. Aiwa, kutonga ari kundiruma mukatimo. Ah, baby. Aiwa. Mufaro wacho wakawandisa. Haa, unoita kufadza pachenge kanogara kakatsamwa kanoita dindoro kanoita kusvoka zvekuti kajara kuyema ndiko. Ah, na inofunza tongosvika kupiko naye ti. Wana unofana kuwana. Bhaibheri rinoti berekanai muzvare mudzimai wangu. Ndiitire vana, ndinoda vana ini. Wana chipo chinobva kuna Mwari. Saka toenda. Ndidhonzei pachenge. Andei, andei mukadzi wangu. Simudzi. Murume wangu madida ndokuita. Zvama. Makadii zvenyu kwasha? Ah, tinofara. Kwakadii kwabviwa? Aiwa, wako kwabviwa kunofarwa uko. Haa, tinokudza Mwari. Kunofarwa, eh. Makadii henyu baba? Aiwa, ndinofara kwasha. Zvido zvokundwa kurova maoko natezvara. Kwazvana tsano. Tsano. Ah, tiri mushe mushe. Makadii moyo? Ndinofara mwanangu. Mama makadii? Ndiko wangu mwanangu kana ukadiwa. Ndiko zvangu. Zvese izvi murapa mazuva ano. Makadii Mama. Sisi. Makadii vana tsano? Ndiri right zvangu. Kuri seiko kuno? Handiti. Hamuna majuru here tsano? Amajuru. Ah, ndangwena mutiya uku. Ndipa chikapu chese chemajuru nhasi pano. Indi nedressing. Upi tsano, sina ndichikudai. Mukwasha wangu chaiye chaiye. Uyu, pana chaanoziva. Hapana. Unoteerana neni. Usadaro munin'ina wako iwe. Saka mafamba Unoteya wani munin'ina wako. saka mafamba zvakanaka here murodhi? Aiwa, ha, tafamba zvakanaka. Tetambofungawo umbonoona ana mai nababa. Saka muchiona tauya kudai so tendamboya kumbokuonewo kuti mukagara zvakanaka here kuno. Aiwa, isu takagara zvedu zvakanaka zvisingaiti. Zvino kurisei kwamabva uku? Mwanangu, kurisei uko kwawabva uku? Ah, kumba kuri right baba. Tiri kuona ka ndiwe unaye mwana mudumbu. Aiwa tatrega chingozviite zviperi. Aiwa, ndokwamakabva nako. Ah, zveshuwa. Ndokwamakabva nako. Mhm. Aya. Komainini zviri seiko? Uchiri kungoyema chete mama mukoniswa moto naye munhu uyu. Ee, munin'ina wako haabviri kuyema basa chairo haadi kuita pano pamusha munin'ina wako Mbondipa ndiende naye mama. Ah, mheno kana achibvuma kuendawo nasisi vake nabamukuru vake. Ah, panosara pachisuka nani pana? Ah, iwe ndoda kuenda. Ah, iwe. Aiwa usadarozve. Aiwa, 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 ah, ah, anofanira kusara achisuka pana pamaplate. Inini ndinofanira kuenda. Inini ndini mudiki ndinofanira kuenda inini. Kumba kwasisi natsano. Ah. Aiwaka. Imi, Imi muri vakomana ndezvenyu. vaviri Ah. munofanira kubatsirana. Ah, imi, Musikana wada haisi ndibatsirana mhosva naye. Ah, mama. Inini kusuka. Aiwa kana. Inini kusuka. Kubata zito. Oh, saka imimi chamunoda pano pamusha kudya chete hamudi kushanda. Ko majuru amai atuye nemajuru here? Oh, majuru chete munenge muchida kujuruja majuru kuti muuye kuti munge moto pano ndiye anenge echiita saka munofanira kubatsirana naye sezvo ari muuye musikana mumwe chete asara pano. Moto wacho haubake wega. Aiwa. Tinotakura matanda vanhu. Munotakura matanda asi iye ndiye anosuka, ndiye anotsvaira chivanze, ndiye anokubikirai saka munofanira kumbomuzorodzawo. Ngavaroore kani mama roorai tsano. Musandinetsere munin'ina wangu pano. Vana vamai vako vanonetsa ava. Havadi kushanda ava. Kuti chiroorai kwacho havadi ava. Vanenge vachingonzvenzvera netumbwa mumaraini umu. Aiwa vanhu ngavaroore mama musatombonetswe navo kutoroora tsano. Aiwa musanetswe mama vanhu ngavaroore pano. Kuroora chaiko mainini ndimbotaura kuti anomboendwa nasisi vake mombosara mega. Vasiyana nani vachifamba murodhi netunzenza kwemumaraini munomu. Ndeupi mukadzi avangaroora patunzenza kwavo twese twavanofamba natwo? Vasiyanei kufamba netunzenza twavo mumaraini. Ito tunzenza ndotunototengera tumbwa. Dai kuine tugudo taitotengerwa. Asi ndoda kukuudza mwanangu kuti iwewe deni watsvaga mukadzi chaiye, deni watotsvaga mukadzi chaiye auye pano akubatsire pane kuswera vechinetsa mwana wangu. Vakadzi vanonetsa. Hey, hey, hey. Inini sababa, ndikuinzwa nyaya yenyu yamuri kutaura. Hapana ari kuenda nasisi wenyu. Ah, Jeti, ndoda kuenda manje ndinotiza ndikavatera. Ndichaenda nemi maholidays ega. Ah, handisi kuda. Ah, ini Ndandishaya zvichapa. panapa manje ndinondishaya. Ai. Asi sei imi musingamvisisi mwana? Anenge anetawo. Mwana anongoita basa rese pano pamusha ivo vanenge vachitoita basa rekunzvenzvaira mari. Kana matotobika isusu munotodya chidhina chaicho. Oh, Eh, kana ahora iti ndoda kuzviona. Nhasi hapana chamunodya ini. Ndikukumbira kangu kadiki diki ndimbokuonewo panze. Uda kundiona mukwasha? Yeah, ndoda kutombokuona ipapo. Une nyaya yeiko? Aiwa. Haina mboipa Dara mari yaita inda usingadi kuchemerwa ni mari. Ona kwasha svika pamusha unoziva mari yaita. Iwewe nyarara iwe. Nyarara. Zvinhu zvevakuru izvi. Simuka amai. Oh, zvakanaka ini kwasha. Ndatoziva bhasikoro rangu ratogadzirisa. Sano kambwa. Ndinoda kushanda. Avarove kambwa siyana newe chama. Regai ndimbonzwa kuti mukwasha ari kudei panze apa. Zvakanaka baba. Asi vana vamama ndine mwedzi upi vana makazvara mumba munomu. Ava ndivanyamavhuvhu vese. Uchiona baba ndakudedzei kudai. Eh, Tine nyaya ndongotaura. nyaya yeiko nhai mwanangu? Haina mbonyanya kuoma but ndingopawo semuenzaniso. Ndiri kuti inini baba ndikanzi ndafa nhasi inini. Eh, munosara muchiita sei? Maererano nemwana venyu vandiri kugara naye. Ah, mukwasha. Vanondinetsei ipapa. Asi wanga woda kufa? Ah, ndandiri kungopa hangu semuenzaniso. Ngonzi ndikamukawo ndakafa. Munozvionawo sei? Ino ndonyaya unganditedzera mumba umo mwanangu kuuya kuzotaura panapa ndachitoti nyaya ine musoro da pamwe woda kuwedzera pawakambobvisa ndozvandachitofunge kwete zvekunditi anzi kwai ndikafa nhasi. Ah, uri kurwara here mwanangu? Nditaurire. Haiwa baba wangu rungobvunzawo. Anyway, ngatingodzokera hedu mumba imomo mune vamwe. Wo. Asi haungandibvisika mumba kundisimudza pachituru chinitaura kuti ukafa nhasi. Ah, motondiregerera ipapa wangu. Motondiregerera ndangoti zvakangonaka hangu ndingotaure. Ndochengeta kamuzukuru wacho. Ah, zvatopera handi. Saka baba namai, isusu hatichagari. Zvakanaka ini kwasha mufambe zvakanaka. Rega timbodzoka kumba kuti timbonoti tingaite sei. Ah, pakanaka. Mundichengetere mwana wangu. Nemana tsano. Moyo. Tsano munoya kumba tsano mbavurume. Ah, ufamba zvakanaka mwanangu. Uya mangwana. Alright baba. Ndokusira pekutechitsana. Vematira vanoita mari ava. Deno vachitishanda. Kwete kungoita basa rekudya mwana wangu mari. Uyu mwana achafanana neni chete. Unochaita mhino inenge chibhakera. Mita, uyo ndibate ruoko. Unondibvona here? Nyatsobata mwana wangu zvakanaka. Unoda isusu ana mhitsa munobatyokerwa vanobhokana Vashinga. Mainini, mouya mangwana. Zvakanaka. Mouya mangwana munini. Fambe zvakanaka sisi. But daddy sei maramba kuti ndende nasisi munoziva kuti vana mhitsa paya panapa mune musipo vanenge vachingondirova. Afutseke. Eh, handi uchiti mhino inenge chibhakera. Paichakukuba mhino iyoyo uchaona kuti handina kukwana. Iwe mukarirano wamunoita mumba munomu ndiwo wandisingadi mumba munomu mazvinzwa nangu. Chimbovaudzai baba mwana vana ava vanongogara vachingorwa every time. Aiwa haiziyo nyaya. Anyway, hameno zvandanga ndadeedzerwawo nemukwasha panze apa. Hanzi chiko nhai baba mwana. Imari. Ndikutoti kuda pamwe mukwasha anoda kuwedzera kamari ka sezvo angauya kamukadzi akazvitakura. Hanzi chii? Sezvo angauya mukadzi akazvitakura akunditaurira kuti ko nhai baba ndikamuka ndakafa. Munota nemota. Kuda mari. Vambonzi ari kubvisa mari. Hapana mari asiya. Akutotaura kuti hanzi ndikamuka ndakafa moita sei? Zvamutaura. Unorumba kufa. Sei akuita mashoko akadaro? Handisi kutoziva ini. Ndatombomubvunzawo ndikati asi unorwara? Uri kurwara? Wakuda kufa? Akaromba. Akaromba. Imimi nyararai pandinenge ndichitaura nababa venyini. Nyakutoziva kazuva. Mama puwa nyaya inani kana nyararai. Sandituke. Daddy mukana zvaanondiita. Musatukane pamberi pangu na. Baba vanonetsa. Ah. Ndanga mnyima ndozvura. Uri kuona vana vako zvavanoita? Nyaya yavo yekuti ndateya ishwa dzangu uko voda kudziteerera teerera handitombodi kuzvinzwa. Mazvinzwa? Ndimi makavajaidza vana ava. Ndimi munovajaidza nekuti chese chamadya munoda kuti vadye vana ava. Ndakambokuudza ini. Bachenge ndaneta ini. Waneta? Aiwa kona mama kure uko. Aiwa ndaneta mandifambisa hangu pakuri kupisa. Haa nditi papa watombozorora. Eh. Tozosimudzira nerwendo rwedu. Musana wangu kuta kurwadza ndifo ndakagarwa gumbo seti rangu rese harisi kutomboita mushe mushe. Asi mukadzi wangu ndangokupawo muenzaniso ndiri kubvunza. Handizivi kungobvunzawo. Nzaitinzi. Asi mudzimai wangu Baba Chenge. ndikanzi ndafa nhasi inini. Eh, unosara uchirorwa nemumwe munhu here? Mai baba zvabva kupiko zvese izvi? Kungobvunzawo mukadzi wangu ndoda kuziva kuti une mumwe munhu wauchadawo here achazokurorawo asiri inini. Ini nemurume wangu ka chero ukanzi wafuma wakafa handina mumwe munhu wandofa ndakada kupika naRufus uyu handina munhu wandinoda futi asiri iwewe Tongai Wo, nemwoyo wese chaizvo I think kundiudza chokwadi mudzimai wangu. chokwadi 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 chaizvo Ah, saka ndafara mudzimai wangu. sure Ndafara. haa ndina mumwe munhu wandinoda kufunga I'm so happy. saka handei zvedu andaneta tambozorora ndichana Wamire. Ah, ndikutoyewa nevangu mukadzi wangu undiyewedza singaiti. Imimi so handei kumba uko ndaneta ini. Ah, tikuenda kani. Nhasi zvamuri kuita zvese zviri kungovhundutsa chiko chikumboitika Ah, mukadzi wangu. Unoda kuzoitirwa nani zvese zvandiri kutaura, zvandiri kuita zvese unoda kuzoudzwa nani? Vanokuudza chokwadi. Chindibata musasare mumashure. Wakutondityira. Ukati ndokutiza here nhai mudzimai wangu? Inina munhu anyunguduka kuseri nyika yashata. Ih, Mudzimai wangu. Ya, saka unondida shuwa. Ii ndokuda. Ah, Ah, zvese. unondida. Samunya izvezvi apa iwe nenhau yenzara. Pasi pemhuno unofata iwe. Masvikere maite. Makoti, makoti. Hachi pamwe amai. Maswera seiko bachenge? Ah, ndaswereni mama. Maswera seiko mukoma? Maswere here mimi? Maswera seiko mama? Ah, swere. Maswera maite. Ah, swere. Ah, ndini. inini. Ah, ah, sei. Ndisani bamwana. Ah, Ndisiye kumurume wangu. ah, Makoti wangu aendepiko nemuzukuru wangu. Kufambiswa tete navava. Chenge mwanangu, chenge iwe, Vari kupiko? chenge mwanangu, Chenge baba yakuno. Haidzo nhondo pamba pano tichatovhara makombe ese pano. Une zvakanoita. Andisiyana nemuzukuru wangu. Kuita inini chaiyo tete. Yakugara hako apa chenge. Muzukuru wangu. Chairo mama. Ayo, ayo, ayo. Siyana nemwana wangu. Maswera sei baba? Maswera here mwanangu? Maswera sei mama? Yes tete muri sei? Ndiripo. Nadzo Chenge- nhondo. Dzanga dzichinakidza. Ndandine 5 vana, vandatamba uchi 6 ndobva ndadzva. Ha maakugona sisi. Mangwana ndogona vese. Eh. Haisiriyo nyaya yandakudedzera. Chenge mwanangu, ini ndinokuda. Mama. Mashoko emwana nyanhasi. Aiwa ari kutotyisa chaizvo. Hanziko. Yuwi, vabvunzei kuti vambonyatsopindwa nei nhasi. Nhai baba achenge mwanangu chiko? Iwe mai Chenge. Mamukaseko mama. Ndiwe uri kutsvaira ko zvinetsereiko kumukira vasikana vari ipapa? Aiwa mai Chenge chirega kutsvaira. Ndisaiye mama. Aiwa mimi. Amai. Mimi. Amai. Uripi payapedzese kutsvaira muroora azorore uyu. Aiwa hazviiti hazviiti. Aiwa batsirwa kutsvaira. Mangaseko naamai. Ndamuka. Esikani makoti. Esikani kutsvaire. Mamaita basa. Makoti hachafanira kutsvaira. Mama, unoshinga kani semunhu Aiwa kana handidi izvozvo. Ko iye murume wako aripiko nhasi anonoka kumuka kudai? Ah, vakarara mama. Ndavasiya vakakotsira. Ah, ko nhasi kunonoka kumuka handiko asi nyama hadzisi kuita zvakanaka. Ah, ndati pamwe kuneta sinzi takafamba kanezuro muzuva kwaipisa paya mama. Ah, nezuro kwaipisa zveshuwa chiitawo mumutsa titemera huni timbogadza poto pamoto. Ah, vana vakuchema nzara ava. Alright, regai ndivamutse mama. Kunenge kuri kuneta. Baba Chenge vanogara pasi here? Vanofamba nezuva raririko nezuro riya mama kwaipisa. Ah, nezuro shuwa kwaipisa. Chimumutsa, chimumutsa ateme huni. Aiwe, zvakanaka imi mama, regai ndivadaidze. Regai ndivamutse mama. Alright, ah, ndakutonzwa nzara ini. Hairo zuva racho rakwira zvaro. Rakwira. Baba Chengo, kurara kwacho kwanhasi. Aiwe, baba Chenge, baba Chenge, baba Chenge. Iwe, imi. Aiwe zva, kumbe takamurarire kwakadarika. Kuvhara kwacho maziso. Baba Chenge. Baba Chenge. Mai kana, mai kana, uyamone zviri muno mai. Mai kana, Chiko, mai Chenge, mai Chenge, chiko, muroora, chiko. Manye, manye, manye. Hanzi mukomana aenda. Ha, mukwasha wangu zveshuwa andirwadzisa tongai. Tatosvika pamba pavo makuseni anaya toda tonovaviga uko. Hey, ha, pakaipa zveshuwa. Saka imoita chimbi chimbi kamokurumidza kubva kuGoromonzi ikoko. Apa chatakuda ndechekuti madzimai sunge mazambe nyatazodonha apa pane makuara apa asina mazambe. Chakakuda kuti mimi chite muchigara pasi semana baba tinokukumbirai hadzambo yapana dzekukanganisana nemi togona kuzokanganisa togona kukanganisai ana maya omana ungashaya tiziziva toda ukama wasunge mumwe nemumwe kene kusunga ngemukusuma mbodziva dzenyu kamakuwa mukomana saka ndoti amai vatange womukomana kana vari vatange vanamatiwe mwana wavo ashaya kuti anogona kungomuka ndobva vabereki sungai mimi Unogarire chapa. mukomana Nhaiwe chiiko iwewe? Kwadza amai sungai kana baba wake vaite fishi yacho vanhu vese ava. Ana chete nyararai muchete neizvi makunyanya autourovai. Ndishakana pekutangira matsapiro mukoma vangu tongai vandirwadzisa ndinoti tongai mwana wamai vangu zorora murugare mwana wamai vangu tozosangana kudenga mwana wamai vangu wandirwadzise mwana wamai vangu Tete sungai kana hama dzavo sungai mutaure baba vemwana ndavafunga vari kumba vemwana taitichitizezvokuti mwana uyu wenyu ashaya huku tasizoba mama makati kwindimara tichazokurovai sungai muite zviita tichazokurovai sungai muite zviita angoti tarisa mungoti tarisa ana mai uko sungai madresi Ndisimuke inini kana mapasha anosimuka. Sumuka. Ndisimuke inini. Sumuka iwewe. Asunga mushe wana Inini handitemi, handitemi. Atsano andipromisa kambwa, hanzi unouya kumba uchitora kambwa. Asi imbwa kozi inini ndaitoda kambwa. Makasirwa mari yembwa. Zora pasi iwe. Ndo speech yacho here? Amudhonzere tichamukika. Mutore amubvisa kwanze. Pamusoro hama neshamwari. Taura hama dzako ndiama. Atichemere shomati wokubaya panapa. Tangu ndakamirirawo chababa. Tanguyo nezvishomanana zvandinadzo. Ndinongotiwo mukomana uyu. Rest in peace. Zorora murugare. Zorora murugare. Mwamba zvakanaka. Wamira sababa nekuonda. Roda ana mhisa samwari. Hamba kahle. uNkulunkulu uzokunikeza zinto zakho phambili. Aukutuka shamwari. Totanga kutoti profita iwe. Eh amba kasi unoti tiri kuchechi kana hama joy. Erega shamwari bani. Wangu kumana shashwa tese tinawa pana sikurwadziwa pano. Komana wayandipromisa kuti andichatora mukadzi wake wacha wangu. Ndozvaataura panapa. Hongu mukomana uyu aihura apa asikaziwe panapa. Aiwe hure mukomana uyu akapotsa ngoti urayisa kuzasi. Ana utoita tsano wangu ndochinjana naye chibhodhoro anonwa mukanwa. Ondikwadzi. Mama! Mama! Umhanya kupi ko? Mama! Mwana sisi. Baba achenge murume wangu, baba achenge, ndauya nechikafu chako chaunofarira izvi murume wangu, mukatidye chikafu ichi tese, mukatidye murume wangu kani, tongai mukatidye chikafu ichi, handimbodye ndega usipo, taidya tese mazuva ese murume wangu, mukaitidye baba achenge, muka murume wangu ndogeze maoko tidye chikafu. Amai, amai kani, baba achenge chikafu chako ndauya nacho ndosvika kupi murume wangu wakandindusa kuti ndisati ndakada mumwe munhu saka mukatidye tongai tongai mukatidye chikafu kani baba atenge imi muka murume wangu mukatidye chikafu rufasi arida kuona baba vake uyu ndipindure tongai ndipindure kani wandiomesera murume wangu wandiomesera kani tongai ndokundida kwacho here kwawaitaura uku tongai ndokundida kwacho here kani murume wangu iwe Ah, wandiomesera tongai rufasi ndomuudza kuti baba vari kupiko ndomuudza kuti baba vakaenda kupiko inini kani ona murume wangu bata mwana wako rufasi ari kukika tongai Chenge ndomuti kudii? Wakati mwana wako unomuda, ndokumuda kwacho here Tongai? Mukatidye murume wangu andiomesera. Tongai kani, baba achenge murume wangu kani, wati ndidiko ini, wati ndidiko kani Tongai iwe. Ndogara naniko ini? Chenge ndomuita seiko inini Tongai kani? Mai kani Tongai iwe. Mai kani. Mai kani. Kudiwa mai Chenge. Mai Chenge. Mai kani. Mai Chenge chirega kugara uchichema mwanangu. Unopisa mwana ari mudumbu mwanangu. Chirega kuramba uchichema mwanangu. Mai Chenge chigamuchira kani. Chigamuchira kani murume wako azorore mwanangu. Mufasi ndomuti baba varipo amai. Mwanangu chigamuchira. Chigamuchira muroora, chigamuchira muroora. Asi kudya amai. Haachadye, akafuga rake ega mwanangu. Unokuwadza muzukuru wangu mwanangu. Ndomuita sei amai? Ah, mwanangu chigamuchira, inguva yaMwari mwanangu, inguva yaMwari. Handei kumba unogara pamumvuri mwanangu. Gamuchira. Tongai atoenda mwanangu. Amai une shuwa Tongai. Tongai atirwadza tese, handei kumba muroora. Wangu amai. Handei kumba muroora. Tongai amai. Tongai amai. Hapana munhu mwanangu, hapana munhu maichenge. Maichenge mwanangu. Chirega kuramba uchichema mwanangu. Chirega kuramba uchichema mwanangu, unokuwadza mwana. Mwanangu, ndandafunga kuti uchiroorwa. Kuroorwa? Amakore awanda mwanangu, unogara kusvika rini usina murume? Amai, kuroorwa. Eh, kana nhai mwanangu. Yuwi. Ndakutadzire naye amai. Ini handiroorwe. Murume wangu ariko. Handiti murume wako akafa here? Ndinaye amai. Ini handicharoorwa futi. Baba Ndikuona- munowanzwa amai. Ah, mwanangu, zviri kutaurwa namama vako izvi handipikisani nazvo kana kupokana nazvo. Uchiri mudiki mwanangu. Taura henyu ipapo baba. Zviri nane udzoke ugare pano pamba utsvage zvimwe zvekuita. Pamwe ungatowana mumwe murume anogona kutokuroora kwete ava vanongokurumidza Vamwe kufa. tsano. Kuroorwa baba handingambodi kunyeperai moyo. Ini handicharoorwa. Rufasi wangu nachenge uyu vakatokwana vakadaro. Handi baba vavo varipo baba. Ini handicharoorwa futi. Makadaro makutondivhiringidza ndigare pamba penyu baba. Kuroorwa ini handicharoorwa. Saka uda kurarama sei munyika muno iwe? Asi unopenga here iwe? Unopenga kusvika rini usina murume iwe? Amai, inini murume wangu ndinaye. Unoziva baba mwana, mwana uyu ko handisi kuziva kuti mwana uyu akanyatsokuitwa sei nemurume wake akafa iwe. Handisi kutombozivawo. Hameno kuti murume wake akafa here ndiye achatenga kambwa here. Iwe nenyaya dzezvimbwa ke iwe. Kungotaurawo. Iwe. Murovei uyu anongotaura kwaasina kuswera uyu. Zvimbwa zvimbwa ndo zvinoita sei pano. Tsano wacho wasvika kutopa wandipromisa kambwa. Unopenga iwewe. Ukutadza kuzvishandira here kuti uite yako mari? Inini wakanditi ndiri kugadzirisa bhasikoro. Ndokugadzirisa bhasikoro. Oh, mukutadza kushanda. Menda kushandwa neumwe murume. Ndine dzenza dzangu ini. Oh. Ndozvaunoita iwewe. Ah, iwewe handina basa newewe. Ndakudzoka kwauri iwe mwanangu. Unoda kusvika rini wakagarira guva? Nhai amai. Apa paita dambudziko rechii apa amai? Mwanangu, uchiri mwana mudiki chaizvo iwewe. Unodawo mumwe murume. Unosvika rini usina murume? Inini amaika Tongai ari pamwoyo pangu handinazve umwe murume wandichada asiri Tongai sezvandakamuvimbisa amai. Kana madaro ndakutoenda hangu. Mudzimai wangu, chinhu chinondirwadza inini, chinondirwadza ndechekuti iye Tongai wacho wari kuda kuramba akagarira uyu. Anga asati apedza kubvisa pfuma muno mba. Taura henyu baba mwana. Anga asati apedza kubvisa pfuma. Kuroora hakugume baba. Rufasi ari kukura mwana wangu yacharoora pababa vake. Ini handicharoorwa baba namai. Musambofe nyi makati ndicharoorwa handichatombofa ndakaroorwa. Ndakatoroorwa zvakatokwana. Ende ini ndichafira kumba kwemurume wangu. Kusvika ndaona Tongai, Tongai apa inini apa. Ndopachagumira upenyu wangu handiroorwe. Uyu katongai uyu arapo. Eh, Hamusi kumuona? Ndiye achabvisa mari yeyo baba inini handicharoorwa zvakaoma chawakapuwa nemurume wako Eh. chikuru chaicho chikuru nditange kushungurudza vana vangu ava mai ndichipinda mune imwe imba handichakwanisa baba namai sori henyu baba Vazukuru ndochengeta, unondisiira vazukuru ava ndochengeta panapa. haa inini hangu kuroorwa handicharoorwa baba namai kuroorwa chaiko kupinda mumba nomwe munhu haa ipapo sori ndichongobvisana kuti chiedza akaita vana vake vairi zvakatongoguma zvakadaro uyu pacharwa ruvimbo ndopamuchaona umwe mukwasha inini zvakatokwana asi iwe uda kuti kumirira kwaruvimbo kuroorwa kwaruvimbo ndokwauri kutiti isusu tidye susu iwewe murume wako anga akabvisa chiiko iwewe amai zvishoma izvozvo uyo haana kusaina zvaitika kaizvo inguva yamwari yakatongomubwishurawo panzira saka zvakakwana zvakadaro pachakura rufasi anokupai mombe dzenyu nezvese zvenyu ruvimbo ngaarorwe munowana pfuma ipapo haa inini kurorwa hazvichaita haa kurorwa chaiko ipapo tinganyeperani mungatouraye zvenyu Sekuru ndikuda Ah, teerera zvo nemuzukuru nemwana musee Watiko muzukuru? Ndikuda rekeni. Kuda rekeni? Ndanzi dzangu dziya dziya makaisa paivhu. Ii handitozivi vana venyu ava ndivo ndakawana vanadzo. Ndamudzisiya pasi pemubhedha makazodziita sei? Vana venyu ivava ndivo ndakawana vanadzo rekeni dzenyu ndikatombovaudza kuti baba venyu vakakuona vakabata rekeni idzi muchaburana. Muchayo yakuswedera ndiye anayo ndiye iyeyu ndiye ndakamuna akadzibata muchayo. Aiwa, mita avhime nerekeni. Ah, Unovhima nei? Indobata nemaoko shiri. Iwe seuchinyepa Uyu asingagoni kumhanya uyu. Muzukuru, ndokutsvagira rekeni dzako. Dzinenge dzakatorwa nauyu nasekuru vako vadika. Oraiti sekuru, gogo ndiri kuda maheu. Ii muzukuru wangu waita munyama chaiwo nhasi handa ndisina maheu asi ndichakukanyira tumaheu ndichakuya mamere ndokukanyira maheu angu muzukuru wangu wazvinzwa Kuna maheu baba wake vaitonyima kana kambwa chaiko. iwe iwe siyana nemuzukuru wangu iwewe siyana nemuzukuru wangu Ko aya wakavidza mupfuko nezuro aya ari kupiko? Akapera here nezuro? Hey. Akapedzwa nevana venyu ka handi vamamukirira vakapedza maheu ese ndangoona chaa chirongo chete hapana pana Mamai munongoramba muchingotaura baba wari ndiri padhuze navo vanondirova. aiwa ka mabasa ako ndio anoita kuti urohwe iwe mabasa ako Mbama ipapa. Charegedzera mumwe munhu mbama ipapa. Ndinge kuda kufa roga. Uzanamba kusikiza futi kake chitu. Nai. Ufano? hamune hondo pamunhu Ah, ukura here nadzo dziya makomana Makuda ndosikuwa chiswera wagara ku. Makuda kona. Ah, muchiro chaimo Bvini. Iwewe. Opoyi. Munoona. sei vechitijairira imi muri kutukana pamberi pedu here imi Yanga nditizigude. zvakaoma vana imi hamunditeereri hamene muchada kuteerera ani nezvenyu ndasiya ndakudzoka kwauri mwanangu hamene kuti nyaya iyi uri kuionawo sei haa mama nyaya yenyu iyo izero mberi kwangu zero chaiyo zero chaiyo handito haa matondibhohwa nyaya dzodzoka mandadaurira panapa nevana vangu asi aiwa Iye Tongai wacho angambori neko. Zvimbudzi zviviri zvaanongoswera akasungirira uko. aiwa baba ndakuona ina mai uya uri pasi mwanangu andii aiwa asi muri kumuona mwana wenyu Toda touya tichidzitora mbudzi idzodzo. aiwa regai ndiende panapa handiuye Wani ndyangu. Ai kasere ndovarikutotenga kambwa. Alright, muzukuru wangu Mbudzi idzodzo tiri tichidzitora ndiri mbudzi kuuya dzese. ikoko ndiri kuuya kukutora Tiri kuuya kuzotora mbudzi dzese idzodzo. Ah, nai, kutadza kudya. Ndozvarikangwarira majuru ako. Amazviona kababa Ina mari yekuti. Akutsei. Amazviona kababa mwana wenyu haateereri ucho Ona ngadzose ngadzose ishwa apa padzisi dzake asiri akadzibata. Mari. asi imimi vana venyu sei muchida kutijairira imi Andati majuru wangu aya. Ishwa dzangu dzandikaisa nesu. saka baba mati chine nhau yemwana uyu Mwana uyu ari kutondishungurudza. akambonyanya kupuwa Ari kutondishungurudza mwana. murume wake akamupa chiko Ameno. Ana moto mwana apa. zvakaoma haa vanhu vanondishura sikana hanzi ndiroorwe he chiedza roorwa uchiri mudiki ndoroorwa ndichiendepi ini murume wangu ndinaye aiwa zvandoitirwa ini ha handiroorwe ini kuroorwa ndichiendepi ndinorodza kuti imi tongai ndinaye tongai aripo hanzi roorwa uchiri mudiki Ah, Zvavanondiitira chokwadi zvakaoma murume wangu. Kwese murume wangu ndiri kunzi ndiroorwa. Ndovaudza kuti murume wangu aripo ndinaye Tongai. Hanzi roorwa uchiri mudiki. Zvakaoma murume wangu. Eh, ndinotovatsanangura kuti ini Tongai ndinogara nditori naye. Hanzi unosvika kupi uchigarira guwa. Ah, zvakaoma mubachenge ufunga hako zvakaoma. But ah, ndakaona kuti zvaungwa because ini madira andokuita. Hapana anofanga ndibvisa pauri. Ah. Ko ino chisahwira. He, da kutorora mukadzi, mukadzi upi? Ndichigara nechipikiri ndichisiya iwewe. Naiwe maichenge. Naiwe maichenge. Mama, ko uri kutaura nani ko uri wega ipapo? Mama, ndikutaura nani? Eh, uri kutaura nani? Ndikuona uri kusuka maplate ako uri wega. Nhai amai. Eh. Sure kunge ndikutaura nani panapa? Eh. Mukuona vanhu vangani? Eh, ndiri kuona iwewe uri kuzvisukira maplate ako handina mumwe munhu wandisiri wandiri kuona iyi. Inzwa baba Achenge vese havasi kukuona apa. Mama baba Achenge vakamira apa. Ah, mai Chenge wakutivhundutsa baba Chenge vati hapana kana munhu pese apa hapana kana munhu apa. Chete muri kuona. Ah, mai Chenge ka. Mama vakamira apa. Baba Chenge vapindura hanzi havasi kukunzwa. Aiwa mai Chenge uchanyepa iwe hapana kana baba Chenge pese pano. Mama munhu arikubata mwana wamakabereka. Tonde arikubata roko rwaRufasi ari kusana kwenyu. Naiwe Rofasi wabatwa. Baba Chenge ava. Ah, maiguru vari kupi? Ye zvine mutisanisa handisi kuona ndiri kuona ndiri wani. Ana handisi kuvaona. Vanhu vese mune zvamakaenda kumasowo munoshandirwa. Zvakura munochii. Mumwe muzukuru wangu ari kuti abatwa. Iye nababa wake pamukuti kanzi roorwa ndobva ndiri kuti mama handicharoorwa murume wangu ndinaye. Zvakutondityisa muroora. Saka mama musu takamira tiri vangani panapa? Ndiri kuona iwe natete vako natete vako vari apa. Saka hamusi kuona munhu uyu? Handina chandiri kuona pane gepi apa. Hapana kana munhu pane gepi iwe ndiwe apa. Tete vako avo. Hapana kana munhu apa. Handina chandiri kuona iwe. Mama, chizvisiyai makati ndiroorwe ini handiroorwe murume wangu ndinaye. Nemakoti ukati hauzova kupenga here uri kuita kuti ungoona tunga ipese pese nemakoti. Baba Rufasi vadaire vanhu ava. Vadai makoti. Chokwadi naMwari chete. Baba Rufasi vapindure vanhu ava. Ndakutonga munhu asina kukwana. Maichenge, maichenge wakundityisa ini handina kana chandiri kuona pano. Aiwa ini ndakutya ini. Ndakutya. Pindura mai vako ndakutonga munhu asina kukwana panapa. Zvisati ndakambozviona izvi. Saka mese hamusi kuona. Aiwa handina chandiri kuona ini. Aiwa pindura kana itongai. Aiwa kana maichenge. Handei mbochisiya zvemaplate handei ugonozorora. Ugononyatsondiudza kuti chii chiri kuitika muupenyu hwako. Aiwa. Tongai daira kanai. Aiwa handei chimbonozorora. Baba mwana wenyu akamira apa uyu. Hapana Hapana chinhu apa mapureti nechitara chete hapana kana munhu. Tete, baba Chenge vakamira apa we. Vakupi? Vanangu, muchiona ndakudeedzai kuti tigare muno. Ndandati zvonizvo titaure namaiguru wenyu ava, mai Chenge. Mai Chenge nguva yavo yafamba. Ndanga ndati vachitsvagawo mumwe murume varoorwe vabude mumusha medu muno. Uri kuzvinzwa here nhai muroora? Kumapindwa nei nhai amai? Ini ndichiroorwa kuenda kupi nhai amai? Ini handicharoorwa ini ndakuti murume wangu ndinaye wani. Yezvo. Zvino tinoramba takakuchengeta mumusha medu kusvika rinhiko? Amai, tongai ndinaye. Tongai makuseni, masikati manheru ndinenge ndinaye murume wangu. Handicharoorwa ini. Tongai wacho ari kupi tikatarisa kona tukona hatione Tongai. Iwe unenge uchingoti Tongai aripo. Aiwa muroora, sungunuka kuwanikwa nemumwe murume. Haa, kuwanikwa handichawanikwa amai, Tongai ndinaye. Maiguru mukati hamuzi makunyanyopeka because pese maingotaura kuti mukuona Tongai Tongai watingaone isusu. Abuya akabva nekumusha apinda mumba uyu Tongai ari kusvika. Aiwa ini ndava kutya ini muroora maitiro ako. Achiri right here pfungwa dzake? Uyu anenge akurasa. Eh, pane zviri kuitika tofanira kumbofamba naye muroora. Uye ada kumboendeswa kumaporofita yamai timbonoona kuti njere dzake hadzisi kurasika here. Ichokwadi mwanangu. Because zviri kuitika pamusha pano. Zviri kuitika pamusha pano. Aiwa ini ndazvitadza ini. Amai Chenge. Aiwa ndatadza kuziva kuti chii chiri kuitika pamusha pano amai Chenge. Amai, inini makasvika ndichisuka musuya amai. Nditori nababa Achenge. Tichitaura nyaya. Ndichibva kugadheni paye, ndanga ndina baba Achenge vakati muchiti wape wakurumidza kudiridza chii paye. Ndanga ndina baba Achenge saka ndinoroorerwa yamai murume wangu ndiinaye. Aiwa ini mai Chenge ndakutya. Uri kumbonyatsomuona pai baba Achenge wacho? Ari kuuya achiti kudiiko? Ini naamai ka baba Chenge ndinenge ndinavo. Kubva zvatangoita zvese hapana chakambochinja kwandiri. Saka mukuti ndiroorwe ndiendepi naye amai? Ndakutotya ini kana uchiti uramba uchiona baba Achenge every day. Imi uri kuzvinzwa here zvikutaurwa namaiguru wako izvi? Kana ini neniwo amai ndava kutotya. Haa ndava kutotya kozi pese aiwa ngotaura akuna mukoma. Amai, tete, mukoma. Mainini, muri kuonei? Hapana. Maswera sei baba Achenge? Ha? Murume wangu uya. Sisi bo, ah, sisi bomirai mani muda tichichidzira here? Saka mbesa hamusi kuona? Ah. Hapana kana chinhu apa. Iyi cheya yasahwira, uyu ndichenge muzukuru wangu, iyi huni iri pamoto. Baba Achenge vacho vari kupi apa? Hapana kana munhu apa amai Chenge. Pindurai ka baba Achenge nhai. Vari kupiko? Aiwa, uyu mukadzi uyu minika ndakagara sei pano tichingonzi baba Achenge, baba Achenge pasina munhu. Nhai bamunini nemo murume wangu wapamoyo. Baba Achenge ava. Sisi kani mbomirai zvamuri kuita vedu wee muchiri right right here. Ndini maitanzi ndimurore achiita zvakadai so. Ndina naye kwangu ini achiita zvakadai so nai. Ah, sahwira, chiitai moyo murefu kani. Moyo murefu yemi achiita zvakadai. Anenge ari kurwara muroora wangu. Nhai masahwira. Aiwa. Pasati penyu pakamirani. Baba Chenge, Baba Chenge. Muri kutizaiko? Murume wangu ari muno mama. Baba Chenge vakamira apa mwana wenyu Tongai. Nhai mainini, muri kuonawo chii apa? Hapana chandiri kumboona ini. Aiwa ini ndakutya ini ndakutya vana vese vangondinamira ndakutya. Mune chamukuona wera. Hapana chandiri kumboona ini. Ndipe kuno Rufasi mwana wangu aone baba. Rufasi uno. Yes, siyana nemuzukuru wangu. Munze. Muzukuru wangu Kuti ane umbowo munze. Aye, muende toda kuona umbowo kuti Enda Rufasi muzukuru achaona baba vake. Enda Akuti anobata pana baba vake. Bata zvidhakwa zvazviona. Abati. Oh, Nhai muzukuru wakabatei? Ndakabata baba. mama. Penge here? Aiwa ini zvakundityisa. Naye Rufasi muzukuru wangu ari kupi kwa baba wako? Vari apa. Ah, naye muzukuru wangu kupi kwako waone wewe? Saka mese hamusi kuona nhai mumba munomu. Ko bamunini? Ah, hapana chandiri kumboona ini. Hamusi kuona mukoma wenyu uyu? Hapana wacho kana chandiri kumboona ini. Nhai baba Achenge, muri muno? Handina kana chandiri kuona ini. Aiwa muzukuru wangu chiuya ugare pasi, ungatonete chiuya ugare pasi. Saka muri Chiuya ugare kutsvaka pasi. here nhai amai? Aiwa! Ini handina chandiri kuona ini. Aiwa, zviri kutyisa. Uyu murume wangu mama uyu. Ah, sisi baba. Iwe, bata sisi wangu. Wasi kudaira wasi. Mukoma! Baba Achenge. Baba imi. Mama, inini andiroori. Baba. Kusvika ndafa pano handina kwandinoenda. Murume wangu mamuona. Apa vatobuda zvavo, vanotobva vanodzoka ipapa havatomboregedzi. Murume wangu ari pano amai. Handina kwandinoenda. Muroora. Ah. Izvezvi izvi ndakuchiperera. Mwana ari kuti abata baba vake. Aini ndakutadza kunzwisisa kuti Tongai ari kumuka. Chiri kutora nzvimbo chii pamusha uno? Kumuka kubvepiko nhai amai? Tongai aripo. Tongai takamuchema tikamuviga. Iwe uri kuti uri kumuona. Ah, ndakutya. Ah, ndinaye amai. Saka apa muri kuti kuroorwa, musazvinetsa amai. Inini handina kwandinoenda. Murume wangu ndinaye. And handina pfunge kutomboroorwa. Murume wangu ndinomuda, andinaye pandiri pese ndinaye saka handiroorwa amai musambozvinetsei.